Inini handisi kugutsikana nezvakaitwa because inini handina kubvira ndakabata mushonga upenyu hwangu wese, saka kuti ndibvise mari handizviro zvakabviswa mumusha pakabatwa chinhu chirunzi chakabatwa. Inini ndiri panhiri pika pasi nekudenga ndibati mushonga pamba ndepamai wangu kwakandosvika kuchibatwa. Ndine kumba kwangu ndega inini ndonosvika ndoripira mhosva yabatwa iri kumba kwamai yangu eta yangu inini ndinochibvisa zvipfuyo zvangu zvikuripira zvabatwa kumba kwamai pamba pangu. Aiwa tikamba tichidaro aiwa pasi pamba pangu inoenda kumwe kwese kueneda handibvisi because hapazi pamba pangu. Baba wengo warimba mai tichiwabvunza kuti mai ndezvenyu here zvikanzi ndezvakoreni mai wake anobvunza kuti n'anga haina kutaura kuti ndezvani awa ndokusara kusatudza kuti mai wazoti mai ndowaida kukuvhenika mucheka mai fana kubvunza n'anga mai wangu murwere achembera ari kubvunza ndanzi ndezvei mai wangu ndo n'anga vanhu vari kuita fanirwa vaipamba pawa waripisa ivona baba wemushonga ndo vari kuita kuti mhuri dzife uchiramba nezvimushonga zvenyu waipisei vanhu vari kuramba uchita nhangwana baba hakuzi pamba penyu babana muri kuzvinzwa vakatikwadza varuma vanguva refu ava kana mati nimi muda kubarirwa sefamily zvinhu zvenyu zvaitikwadza mufamily no problem musabhadhare todhirana tega tozositsana kana kuporisi chaiko. chakamere mhuri pamberi penyu mhuri yekwachinyunyu yadaidzwa Thomas adaidza anonzi Lloyd, akadaidza anonzi Colin, akadaidza anonzi Herbert. Nyaya yaThomas, nyaya ndekuti ndinoda mari yandakaparadza ndichifambira matare emhuri. Uyai nembo dzenyu chitupa zvese zvizaitwa. taura tinze Thomas pamusoro mangu takauya kuno semhuri tichitsvaga rubatsiro nematambudziko enga ari mumusha tida kuona tobatsirikana sei tetangogara musodziri mumatama tichichema. Saka patakauya kunoku takanzi nasekuru namambo tiende kwasekuru apachura tinobatsirwe kana mawirirana nezviri koko muita zviri kudiwa muita seizvozvo. Shuwa takaita seizvozvo takaenda kuchuroko tikaudziwa zvatakaudziwa tenge tiripo tese as a family hatina chatakapokana nacho kuti shuwa tiri kuzviona zvichiitika. Mambo wakatiti murupe yangu munoigona here kuti ndikubatsirei. Tikati totanga tanzwa kubva kwamuri kuti tozvikwanisa here, kana tazvikwanisa tongokuudza kuti tibatsirei. Shuwa takabva taenda semhuri tikawirirana tikaedza kutsvaga mari kuti tibatsirikane, mari ikashaika svika ndabudisa mari inini kubva kuno kudare kwamambo kusvika kuna zvaidiwa naiwo kuchuruku ndakabhadhara mari yakawandisa. Shuwa kwakauya chiremba kumba vakasweta basa ravo. Saka vanhu avo ndiri kuti ndoda zvinhu zvangu ndo vanhu vakabakwa nezvinhu zvavo zvaitipedza kumba. Saka ndeito mari yangu yandakashandisa yezvinhu zvavaiziva kuti ndo vanazvo kwandikumbira kuti vandidzorere mari. Kuno kudare kwamambo ndakabvisa $50. Kwachiremba ndakachajwa mombe 2 nembudzi 3 iri mari 920. Mombe 2 kuno akabhadhara mombe kana iri mari 400 920 kamwe chete. Mbudzi $40 each. Nekuchuru kwasekuru $60. Kusimudza sekuru kubva kunoku kuenda kumba mbudzi 3 $120.
transport yandakashandisa kubva kuShamva nevamwe vana vandakatakura kuya nawo kunoku nevandaitakura kubva kumusha kuya futi kunoku, mari yangu yese ndakakakureta ikakona 280. Ndobva ndabvisa mari yemasamoni avakasamoni $100. Chikafu chaidya vanhu ipapo. Basa rakaitwa rini? Ndofunga musi wa8 February. 8 July handiti? 8 July. Raitirwa kupi? Kumusha kwaThanda. Kwamusha kuriyo. 8 July handiti? $50 yechikafu. Yauya pamari yese. Ndinaze anakuika. Chingoisa tulaona java patoto. 18, 14, 1,530. Chokwadi. 530. Saka mhuri dzinofana kubhadhara ingani? Dzanga dzinobhadhara. Vendiri confuse kava pavanhu pakorena because zvinhu zvakaita kunge zvamai vacho naiye mai vaitiwo zvimwe ndezvakoreni ari kuramba asi akabva atiza musi wacho wematara haana kuita setup zvetani akasiya mwana wake ndiakaita saiye basa rikabatwa. Sadi 1 2 3 4 ndikuti 4 muri 4 kudaro ndimi ranga riri dare renyu remusha menyu muri 4 ichokwadi. Ndichirova kuti tikati 1,550 tobvisa 50 yechikafu iyo tokoti 1,500 divide by 4 inotipa chii? 375 dollars. Ndichirova kuti iwewe uri responsible ne375 uyu 375 anu mapanzwisi. Ndichikumbira mangu uyazitsanangudza mukoma hapo pakubviswa kwemari because ndiwo wakaita kuti zvinhu zvayo zvifambe ndo ane mari yakabuda kuna sekuru. Asi tinovaisa kuti zvemusha ndezvemusha, vanonge varipo vanobvisawo bandiko, saka ndati bandiko ravo vanonge varipo pabandiko ravo ndo vakabvisa mari, it means yavachange vasingapuhwi 375 wopuhwa ma 375 matatu ayo kana kuti mombe. Vari kuti komana ari kuti takafamba semhuri chiuya kure ari kunyika tiswa nababa isu hatina kumbobvera tabugara pasi kuti enda unotora chiremba uri naye. Asi makauya kadare rikatongwa panapa. Akauya dare rikatongwa. Hatina kuuya iri kuno. Hatina kuuya. Takavasevana kuvati handei kutiite zvakati zvemusha havadi wese muri irimo muno. Mambo pamusoro ndini baba ndasara vana wakaya kumba kwangu makuseni nababa vanzi dai baba tambofambawo kugata mataurawo ndati kugata rani vanzi pana mukomana akafa takati aiwa munhu hatisati tambofamba zvegata asi kana mamboti tifambirawo musha wedu semhuri aiwa tinofamba tese kwemunoda kana kupi shuwatikana nevanawa. Saka ndikati mabwana makuseni hatifambi tiri tega, enda mundotora wana tete pamwe pano zvinonge zvidikwa mumusha tinenge tichibetserana tiri pamwe chete
asi imba yega yega ichabvisa munhu wetinofamba naye kuitira kuti kana pane kukadzika kwatinenge taita mumwe nemumwe anenge achiziva. Chokwadi takabvumirana nevana tisi kutombozwa kuti kuna chiremba kuno, tikati chiuyai mangwana makuseni tifambe, ini handikutungamiriri kwemunoda kuti tiende ndokwetinongoenda. Saka huyai 7 o'clock malifts asati afamba. Tikautana nevapwere vanhu tiri kuuya tigomirira vanhu tatopfeka tiri kuitirawo marifti kuti kwavari kuda kuti tiuye toenda tese. Kana tisina kunge tagutsikana toenda pamwe. Ndini uyu vana ndigomirira vana vanga ndigomirira vana vanga vakazoya kuma9 kome muri kuiteiko tiri kuti tifambe achiri makuseni. Taona chiremba wedu. Saka taona chiremba wedu ati ndinouya kuzokubetserai, ati haadi zvemari haani chiho. Saka chiremba ari kutoya nhasi hapana chabva pano. Takati hazvina kuipa. Tigomira kusvika 4 o'clock. Yei abva chaya foni. Hanzi chiremba ati handishauiba nhasi. Ndiri kuuya mangwana 8 o'clock munenge mapa musha mese. Ndikakurukurodza mhuri yangu tikati ngatimire 8 o'clock. Nechokwadi mhuri yese takaungana tiri pamwe chete. Takumirira chiremba hadzi ari kuuya. 3 o'clock chiremba akazosvika. Chiremba asvika chokwadi ndokatapinda matare edu. Kanzi makakwana here mhuri yekwaChinyunyu? Baba ndewapi? Ndikati ndini. Na chiremba chikumbira kuchikwakweni. Ndikati saizvozvo. Chiremba akatanga basa rake. Saka muri here kwaChinyunyu mese muri muno? Zvinonzi hungu. Saka sei muchivenga baba kutorwa inini? Mese munovenga baba. Munoti wane zvinhu iwe pasina chiwainacho. Tichiremba. Baba muri kuengwa imi. Kati kusazivawo changamiri. Ndototenda vana vacho vati wavo vane chiremba isabva chete kuziva. Zvakanaka. Kwewe mukadzi iwe kutorwa mukadzi wemuningi wangu ari wemukoma wangu ari muno. Uno wakadzi wairika iwe. Mukadzi ndaivhunzwa. Zvanzi kwete ndini mukadzi ndega. Zvanzi muri wakadzi wairi. Abva siya chiremba apo. Abva enda kuti kune ari munomu. Ko iwe wakuramba nemurume kaiwe. Une chinhu unorumwa wairika iwe wakuda kutosiyana nemurume kunzi ugosekwa. Kunzi apa musha hasisina chi murume ndichiremba uyu. Adzoka kuti kwendiri. Baba mune mwana ari kusenza kai. Tikati vanzi makaterwa mwana wenyu kunzi afe. Mugodzi ndimi mauraya. Ndichiremba. Tikati handisi kuzowa changamiri. Vanzi zvandatokotera ndizvozvo. Makatekerwa mwana wenyu kunzi afe mugodzi ndimi mauraya. Zvakanaka. Chiremba ita matara ako zvakandi ngatichipindai muzimba. Tabva tanga pangu. Saka huyai baba popotai. Chini chichibviso chirikuda kuraya mwana wenyu. Ndapopotayo ngazvibveko akuru wanguwo. Vanzi chichinge chida kuraya mwana kuchenge chakatekerwa ichi. Tabva. Taenda kumba kwouyu. Vasikobatwa chakabatwa hapana chiremba ari kuenza paringoiswa hoko. Taenda kwaSabhuku. Ndobva vapedza kune imwe imba. Vabatwa chimwe. Baba vapinda imwe imba. Baba vabatwa chimwe. Uyu mukomana yanga ari kunzi mukadzi wako muri wakadzi wairi. Pinda mumba. Ndobva apinda. Ndobva akandobviswa itongoti gondwa. Nemusikana wacho yanga ari kunzi une varume wairi. Ndobva zvakangobvisirwawo ipapo. Ndovatadzoka kumba. Zvanzi iwe uri kuona here izvi ndozvenge chekukanganisa kuti usiyane nemukadzi wako nemurume wako. Iwe ndo wakadzi wako unonzi ukasiyana nemukadzi wosekwa nenyika. Ndizvozvo zvanga chiremba ndapedza basa. Saka sokutaura kuita mwana wa kuti ndakafamba nana baba hapana chatotomboziva. Asi pawakauya kuti tiri kufamba handina kuvarambira ini. Tisati tamboziva kuti kuna chiremba wakatotsvanga iwe. Ndikavapa furo kuti kana kwemuri uda kuenda ini handikutungamiriri. Chiuyai tifambe tise mangwana ari makuseni tiende. Vana vakaramba kuuya. Ndo pendinoziva hangu changamirawo.
Pamutorera nababa changami ndingakoti ini ndina ndiripo uye zvavari kutaura zvichinzi pakabviswa chinhu pamudzimai ndini handina zvandaiziva kuti pane chiri pandiri. Dzimba hamene kuti ndaitangana, vana hamene kuti ndaita vangana, varume vanongoshaya vachingofa. Baba vangu inini vakashaya, mafiro avo nemukoma wavo zvakanetsa. Vanhu vese vachingokwenyana vanongoti ngai mafiro aita musha menyu amugona kufamba here? Tinenge takaputirwa teziri taita vana tomboti hamene tongonyarara. Takazoti takunofamba baba takavaudza mangwana tikuenda kunofamba kugati havana kuuya. Vakatitumira mwana uyu muninao ndio wakatuma kuti endai munofamba naiyeyu. Ivo vari kudzimba kwavo kuti tifamba havada kutaura vari muno havadi kuti tifambe. Taneta nezvinhu zvavo takazoita laki uyu mwana uyu hanzadzi yamukoma vakaita ngowagara vakati kwete kana nekwakabva mari iyoyi haana kana mbudzi kana mombe kana huku haana asi akaiwana mari ne3 days yekuti basa rifambe. Basa rakafamba tikauya kunoku handitika basa rikafamba sekuru wakauya wakashanda ndofunga mupuriso yavanga varipo basa rikashandwa handiti wega wakabvunzwa zvapera zvese vakabvuma zvinhu zvavo vakuda vaenda vakunzi raitachenasa musha isu chakachikumbira kucheneserwa musha akati misodzi maneta kukatonangwayo baba kunzi mwana wenyu tikiti vanhu handitika mamura ubayiwa mwana wenyu kunzi ndimaita sei vachijungana wega pachavo handiti kuti wangoita neshaikano. Saka baba ndokuchiti izvi nhanditi sei handizvizivi. Vakuramba sekuru wabuda ndo zvaita kuti tisvike pano. Sekuru tine misodzi tiri kuchema hatina rugare mumamisha. pamusoro wese wakatirira susu ndofunga kufamba kwatakaita tichiuya takauya tiri wana. Nyaya yedu kugara nekugara yenge ichisoperera pana baba avo wadiki. Taiti tikaita ronga zvinhu baba musha muno tiri kunzwa kuti mune ubatwa tosokopira awo gondopira yopetsikwa kubva kwese. Saka isi takazozviona mai tikati aiwa wana vari kuti dzvinyirira watangoti wakomana ndini mukomana mukuru wakomana ati fambetika ndobva tatongo pane kwandakanzwawo ndikabairwa zamu nemu kamukaenda pamambo ndokunonopedza nyaya iyi ndobva tachiuya tega kuno sewana tikakutaurirai mama tikati mukabvunza kuti sei mauya muri wana hakuna here wana baba tikati wana baba wariko asi hawadiba nenyaya kuti waitsikatsika nyaya idzi. Saka wachitsikatsika kudaro isi ndobva takauya ndobva tabatsirwa kubva kuna chiremba kusvika kwitiri basa rikabatwa zvakanaka. Rabatwa wakabvunzwana pana ari kupokana here nezvinhu zvenyu wese wakati hapana ari kupokana navo asi chiremba azoti aenda mumwe nemumwe akuti inini handina chinhu inini chakazoti saka nanhasi ndozauramba wakamirira manje saka mawana tichidzoka futi taura chizakazaka wamboka wakasimuka pakaashangamisa ini ndeindoda kuzama kutsanangura nhoroondo dzirikuhwana baba nepari kutsanangurwawo nedzimwe mhuri kuti pakaitwa basa ravo vese baba kubva rechitangwa basa iri nachiremba rwedare basa rese raitwa rechinyorwa maminetsi. Saka maminetsi aya ndofunga achangamire sematsananguro vari kuita ese aya dai tanzwa maminetsi kubva kumupurisa inyora maminetsi edare kuti dare rakafamba rakadai pane kuti wese yataure maminetsi edare ariko changamire chokwadi tingachadzokeri kumaminetsi zvirwo zvatotaurwa basa rakatoitwa sorry pana tete kwakutaura pa munonzani Gertrude Chinyoni Gertrude ini ndaida kuti nehangu pamudzi wana baba wakuti hehe asi tichazosara semhuri takasara takagara pasi tagara pasi tichibvunzana avo baba wadi wakuru wakasvika pakuti pamusoro wewanangu sokuti ini nahangu ndakati unopi akari kamuti usingazivi kanzota sei kanazokupandukira
wega nemuromo wako machenesa musha indo kubhadhara hangu zvisine changamire pamusoro kekapedzeri matare kumbira kuna changamire sekutaura kwandaita chiremba aripo ndofunga chiremba aripo ndogona kuenda futi kuna chiremba ndakaonekwa ndisina makai ndakaonekwa ndisina chinhu chitonzo watekerwa saka togona futi kuenda kuna chiremba. Saka tiri kutaura isusu kuti iri dare raakubhadhara basa rakaitwa mumusha otherwise ichidzikisako ruoko tinopedza zuva rese tichitaura munhu achitaura idare rakaitwa mumusha pajekerere ikabatsirwa saka raakuda kubhadharwa. Uyo ari kutaura kuti handaingabhadhara ndega kosti ndakasenza mari dzakati ndichiita izvo zvaataura apa ndo mari dzinoda kuti dzibhadharwe ndo dzatiri kuti tobatsirana kuti dzibhadharwe. Pamusoro mama vakaitirwa dare rakaitwa mumba mangu ndofunga ndisingakanganisi inini chiremba akauya wese wakaramba nedzimba wakaramba ndinawo wakaramba kuti hazviiti kuti ndikavolontiya ini ndega inini mumba mangu inini ndatoyamutirechi matare mumba mangu then pane mubvunzo wangu inini hangu kune zvawachabhadhara iwa vava hameno zviri kwavari pane mari yatarwa nzi yefood $50 ndingenda ngubvunza taibvisa yabviswa ndiningena zviri izvozvo Sala changamire isa imako pasi. taibvisa Sati kwese ukutamira uri kuti kwese ukwakabva. Iyo zvamakuro tanga kutoitira nezvo. Munosumudza futi dzimwe nhero. Chiremba oshaya chakafanira. Musha wakagadzira. Inini mabvumirana nazvo. Mataura nega. Mamuripo mese sedu. Chakunetsa ngechekuti Thomas ari kuti ndakabhadhara mari yese inosvika kuma 1,530 ndiri ndega. 1,500 tabvisa mbudzi Saka 1,500 yembudzi iyo changamire kune mbudzi dzakabviswa mumusha dzisati dzabhadharwa saka changamire kuti pane mbudzi mbudzi mbiri tobvisa ipapo yapa 1,400 toki ndii ndakazobvisa mari yacho vanhu vava kurwa ndakabvisa $30 vanhu vava kubatana kurwa toki ranga 1,030 yetoki satoisa 1,430 tandabvisa mati mbudzi handiti mati makabvisa mbudzi mbiri which is mbudzi mbiri dzayo waita 45 90 plus toki ndini ndakabhadhara pamusoro ayo musaitiranena ndatitaure zviripo mambo mavirana atakaita isusu tikenge tati zvimwe zvinhu zvatakatora zvinge zviri zvana mai wasinei nezvemumusha mani medu sana mai tikati vana mai vanofanira kudzorerwa mbudzi yani yavo yavakabvisa pabasa iri saka ndaisa pamari ngavo ndizvozvo saka inouya pa 1,500 ipapo mozopuhwa mari kubva pamari iyoyo inoenda kupi kuna mbudzi netoki $30 zvakatobviswa nababa. Nyati indasungwa anobvira ndataurawo asi ndinoda kuti nditaure bhozi ndiri musungwa ndikoleni chiitiko chakaitika cheng'anga ichitanga kutaurwa nyaya yeng'anga iyi makavolontiwa kunzi ng'anga iri kuya mumusha munomu ndeye mahara hazvina kutaurwa kunzi ndezvemari yakanzi inongoswa kubatsira yakatomubatsira kupi hapana kutaurwa kunzi pane munhu akambobvisa tumari twake tokuti tichazomupa mari yake kuseri hazvimo takangonzi imomo nyanga yemari tikati kuti hekani kana iri yemari yakanaka ngaidini ngaiuye zvemari tatozozvona mapepa akutozonzanzi unofanira kubvisa mari noti pakabatwa chinhu chirunzi chakabatwa inini ndiri paneri pika pasine kudenga ndibati mishonga pamba ndepamai wangu kwakandosvika kuchibatwa ndine kumba kwangu ndega inini ndondosvika ndoripira mhosva yabatwa iri kumba kwamai yangu yeta yangu inini ini ndinochibvisa zvipfuyo zvangu zvekuripira zvabatwa kumba kwamai pamba pangu aiwa pasi pamba pangu inoenda kumwe kwese kueneda handibvisi because hapazi pamba pangu iwo uchitaura kati hanzi network inobata pepa ine ndo painge ichinanga ndo pamba pangu iri pakaenda network yacho
ndobvisa mombe zvisina kuya pamba pangu handigoni kubvisa ndikutaura chokwadi changu chiri pasi nekudenga handibvisi mbamambo zvisina kubatwa pamba pangu hazvina kubatwa pamba pangu inini ndine pamba pangu ini ndapedza ndo mashoko mukatipo mumwe chiremba akauya kunokwarisa akati hanzi ndasiya ndingi itaizva mune maita kana chabatwa uyu munhu endisingawirirani naye mufemili hatiwirirani mufemili handiwirirani naye mafemili ngasa ndinyepe pamusoro emadzishi isini kuti ndizonyorese korena baba wengo waripa mai tichiwabvunza kuti mai ndezvenyu here zvikanzi ndezvakoreni mai wake anobvunza kuti n'anga haina kutaura kuti ndezvani awa ndowakusara kusatudza kuti mai wazoti mai ndowaida kukuvhenika mucheka mai fana wabvunza n'anga mai wangu murwere achembera ari kubvunzwa ndanzi mai wangu mai wangu ndo n'anga here mai wangu ndo n'anga mai vake vacho wakabatwa nezvinhu avapo iye auya akamirira mai vake vakataura zvinhu hazvisi zvangu ndezvakoreni mai vake vacho avapo wamuridzi wezvinhu zvacho akabatwa nezvinhu zvacho asi iye akatoramba akati mai vangu ini zvinhu akati zvinhu ngazviitwe ikoko zvinenge zvaitwa chabatwa ina handiko ikoko asi zvinhu zvakabatwa nezvamai vake vacho handite zvakamirira mai vake varume avo vakaita havo zvinhu zvavo zvakaita zvokudaidza n'anga atinena asi wachisvika ini pamba pangu inini ekenge aripo wese munhu wakasvika wakatanga kwamukoma wakauya pangu vakasvika mwaya zvikanzi vhura madho wakamwaya dzimba dzese nemutsvairo nemvura yonguva inayo vaibvaisa kasvimbo kako kwaifamba nako zvikanzi pakachena inini wachibva wabuda wachibva waenda pamukoma panext door wachibva wadzoka zvikanzi mukomana ita usaita kubatsira pano baba mudini vari kunyeba baba mudini chinhu chakabatwa mumba mao bhedhi mao wodhropu tiri festiboni yababa wangu ava mubata shona ndo kutaura babo ndikukumbira ndine festiboni yababa wangu ava for sure zvautaura nababa wangu takapinda mumba mau ava ndogara pangu andogara patadzika pamba pani pemukoma wavo takuti ndipfuure chiremba achibva adzoka zvanzi amune chii patapinde mumba papato amene chinenge chidendere ndikabhonzo zvanzi abhonzo ndikatokadzike ndine mwana wakashayika nini pamwe bhonzo ndiri chii ndikatosvika ndikatorwadziwa stereki chii ndikatorwadziwa zvikamboiti kwaitwa matare kwekurumba kwangu nini kwekurumba kwangu nini wakatopinda mumba wapinda muhodhropu mababa vangu nini avava wakupfuura ti wapinda muhodhropu wati watora chi asi wadaro iye chiremba zvati pane chinhu wakashedza mai vangu nini mai vangu anodzimikana nini wati washedza mai vangu zvati pane chinhu chikurwadzai chiri kunetsa sada kuchibvisa chinji makachibonani nasomeone ndo zvakangotaura chiremba then tadzokera kumba asisuka kwangu inini ndokaitika matare ese tadzokera kumba zvinhu zvatanzi kupfuura ichi ati pane mubvunzo wangu one ndeyekuti wana wangu daiso wabonga kana wari wakadini wakashereketa kana wari wakauraya chi mwana wangu nini iye chiremba mimi makadini makatsvaga muti mukauraya mwana muzukuru wenyu mukadai kuti muite kusabhuku mukadai mukadai ndobedzi paniki then even kana wese wari papapa vaiti vanopuwa mutongo wavo they have to pay. Yes, right. Ini tadi apa question mark changa biruang.
chiremba andinongedza kuti muri kuengera kwemurume uyu hapana chainacho ngati aiwa ko chinhu chake chakati ndingaure mwana wangu here ndatingaura here mwana wangu saka tiri kukumbirawo kuna changamire n'anga imwe chiremba kana makuda kutsva asina mhosva kana tarisai wana warikuita fanike waipamba pawa waripisa iwana baba wemushonga ndo waikuita kuti mhuri dzife uchiramba nezvimushonga zvenyu waripisa iwana warikuramba uchita nharo wana baba akuzi pamba penyu babana muri kuzvinzwa muri hapazi pamba penyu muno mudari mamambo makoni muno ndiari kutonga nekumusha kwenyu futi munoziva kuti unobvisa kututwa kubviswa pamusha penyu ipapo namama wane pawa yekudaro pamakoni ako munozviziva here muchitemba zvimuro zvenyu kuti tinondovharidzira tinopitiridza zvichigara pasi ndo zvamakatemba ii zvimushonga zvenyu Changamire, munozotitsamwisa manje apa changamire takatati 375 paimba imwe chete vati wandiwana baba wane mhuri uyo ane mhuriwo haisi mari yekuti mukaisa negakawo mumusha iyoyo basa rakabara vari kusha kuti wakabvisa muripo zvinhu zvavo zvinofumuka ndo zvavari kuramba nazvo zvinhu izvo padhara iwawo vanyoroya vanhu avo iyo imari yebasa rakaitwa ratiri kuti imimi munoenda nekumhuri yenyu muchitobatsirana moenda kumhuri muchitobatsirana uyu akatobvisa yake nemhuri yake zvakatokwana tamuisawo pa375 ipapo wana mai wodzorerwa yabhadharwa it means munondopa uyu ochibva azobvisa mari yezvakabva kunana mai odi owapa maikwereta odi odzora zviri very simple right munobvisa rini zvakaoma parikuti nzara chii saka kana kuti unyatsokuona kuti mari yacho unoitora kupi yese ndopatingadaita tiri kutonetseka ipapo kuti tione kuti nzira dzekuti mari idi ibude pane zvese zvataswera tiri kunetsana eyo right iyo taakuenda 1 achitaura kuti inini yangu 375 kana iri mombe ngauye atore mombe totuma mapurisa netsamba ichindodii ichienda unoibvisa rini unoibvisa rini aiwa tinoda kuti tiziye so that tinozokuteera kuti ko hauna kubvisa hauna mombere hauna mombere right asi iwo right tokupa 6 months to pay right Hebert ndio Lloyd 6 months to pay iwe inini handisi kugutsikana nezvakaitwa because inini handina kubvira ndakabata mushonga upenyu wangu wese saka kuti ndibvise mari zviro zvakabviswa mumusha saka ni isusu hatichaite zviro zvakabviswa mumusha taakuti tibatsirane akabvisa mari yekuti musha uchene chete hatisi uchada kuti tinongedzane muzvikuno aiwa iyoyo mbambo sorry nyati iyoyo kana iri yekuti zvakabviswa musha hazvichatariswi kuti pane misoro 4 because inini ndiri munhu anokombawo kwanguwo musha une vanhu vakawanda saka tetakura tingati sei wangani ndo zvatiri kuda wauya nepoint muri ingani amenudari vanhu wangani vari kumadzimba dzedu dzekwedu kumba ingani because kana zvazvezvemusha wedu wese vanhu wangani
tibatsirani. Pamusoro imamo izvozvo zvavari kutaura izvo handiono kuti hazvibudi. Takataura semhuri tikati isusu anenge abakwa nezvinhu zvake ndi anobhadhara. Pamusoro nyara tipedze kutaura hatina kuwirirana regai titaure muri kuratidza kutaura wirai vanhu kana ari kutaura ndamupa flow. Obstruction yema-court proceedings $20. Saka ukaobstructa munhu anenge ari kutaura taakukusunga manje cheni dzapo tocheka dziri kupi chenini dzecheni dzakawanda. isusu ndo muirano watakaitirana kuti anenge abatwa nezvinhu zvake bcause vaingonzi kushambva ikoko kwaari. ini ndini mukuru ndo vana vanoinga ini kubasa ndokonzi kushambva ikoko ndo pakanipa simba rokuti inini tiite izvi mama tikawirirana nevamwe vandakainawo kuno semhuri kuti musha wacheneswa. tikati ivo baba vakatotenda kuti mwana musha wachena ndokuripa hangu ndozvatoti musha wachena. Musha zvawachena isusu taakuda kuti tichibatsirane kubhadhara mari dzakadii dzakacheneswa nekuti anga achafa pamwe ndiwe pamwe ndiani mese musha wadii wachena. Muchiwaona avo vanhu vakura urombwa wacho hauna kuwapa mari wakatowapa maproblems sekuti kuti wakati kamudzi ndakapuhwa kari kamudzi kerake. Zvinoitika izvozvo vanhu vari kupuhwa tumidzi tuine mhiko idzodzo wodzitadza inondobereka kundoita chinhu chinouraya pamhiko apo. Saka ni ndo patiri kuti ngatichibatsiranei nekuti awakwegura kuti tivati ngavadzore mari iyoyo zvinovarwadza tobatsirana kuti mari iuye so that iwe usarwadzirwe semunhu mumwe chete. Pamusoro enyati pamusoro imambo pamusoro imambo chokwadi poindi yambaya nayo kuti n'anga yakanga yazochenesa musha ichokwadi engazvinenge asi yakazodzokawo nanga dzimbani nhatu chete asi mungosi yoga anopinda angazigosina kutopinda ikuko yagona kutonongora chimwe chinhu. Saka ndinokombedza kufunga nyama nekuti tese mudeme tobatsirana chete sekuti zvinhu zvakachenesa imusha wedu vana baba vanhu vakuru izvozvo zvamotaura ngezvezera ravo kare kwakusina kazvisezvo waitopinda nemubedzi kutsigisa musha kugadzira vana kuita sei kupinga zvanga inzira dzatararama nadzo asi pari kundinetsa ngepekuti vana baba avo vane mhuri ona zvaiva muno mumusha vana vangu uyu nevana vake uyu nevana vake pamwe nevazukuru mudeme mari iyo zvino vakatanga kurambawa kuti tatobva kupa kuramba taakuenda pakuti tichikontribute tese semhuri tese semhuri right. Ndo zvatapa inini saka chitipai kuti mhuri ingani kuti tiende mberi. Mambo inini ndida kubuda kutaura ada kuita ntori kwezi mambo waruma wamukawajaidza kuti isi tibhadhara mari iwaishandisa zvabhadhara mari dzavo vanonotora kuti zino wachichicha batsira ngatibhadhare semhuri. Dariro rakabatsira mhuri harina kubatsira munhu umwe chete. Tapedza tipei nhamba yemhuri so that tiende mberi. Pamusoro imambo apa ndiri kuona hangu kuti pane dambudziko riri kutogadzirisika ipapa rimwe rakaipisisa nevanhu vane zvavakatiitira vanhu. Inini zviri nani kana vati ivo vasida kubhadhara ngavasandipe varuma vakatikuwadza varuma vanguva refu ava kana mati nimi muda kubhadharwa sefamily zvinhu zvenyu zvaitikwadza mufamily no problem musabhadhare todhirana tega tozositsana kana kupolisi chaiko. Sorry yenyu mambo waruma wanga wabhadhara zvatakawirirana nefamily waita zvakanaka kuya pamberi pamambo mambo wako kugadzirisa shuwa ndiriregerero tata kutoenda kumberi aiwa shuwa atopa panapa mambo watotaura panapa kuti Lloyd anopiwa 6 months dzekuti abhadhara atotaura Lloyd kuti ari muno ene akasadzibhadhara pa 6 months mari iyoyo ndiye ane mhosva uchakunganidzi futi vanhu kudai
ungapedzi kuti Lloyd asati abhadhara mari yani ya dare rokutora action ndosaka waya kuno pane simba riri muno mudare ramusinaba tatenda kaatangana inini zvandandiri kuona zvinhu zvokuti musambokaunde kuti mwenzivi vanhu vakanangana nemusaiwa vari kutaurwa wakava ndawaende muwana wachibhega mari wachikumbira mari kuti waunganidza mari iwe ivava vari kutaurwa nawavo ngawaende vanotsvaka 6 months tangoti 6 months muri mondobhega mondotsvaga kwemhuri dzenyu kuti mudi munge muchibhadhara asina kubhadhara taakuuya chikumbira mambo ini yangu kuti ndinyatsokuona mari kubva nangoiswawo kamwe chete sekuti ndori unenge uchiunza kuno waona uchiunza pa6 months ipapo uchipa mabharani achidziunganidza achipawo saka kutanga munani kutanga muna September, October, November, December, January, February. Dai matiso pana March okay tosvika muna March ndatinenge taonawo tumari 12 tosvika March okay aiwa tatopedza atingapedzi matare toapa 7 months nekuti November hatinyanyomukalkuleta toapa 7 months to pay votsvaga vanenge vachiunza kuna mabharani achidaidzwa paanopfuura achitora inenge yapo 7 months to pay okay tapedza dare renyu ngatisimukei kutenda September